was a baby. So I'm like to kill them down. That's what we do. First customer, I want to marry. Post clean. Takaita Ukushamata. Yeah, bo. About this man in order to make us a met Timbo Silver, first customer come up with it. We all want to be the killer. I'm not too young, almost not young. This time, Mama, Bingura. Was that already a little giveaway? I got as much as stretch. I was a good guy. I was just radio. Mamari, this Mari. Alright. I don't have possibility. First custom. Supporta mwangu. Yekusupporta mwangu. Ndio Marokopera. Aiwa hapo zuri. Kuti ungopedza mari kumbatutu. Zinani? System taona asset needs kuda kaona mari cheti tumaliza kutenga zvinhu. Tumaliza kutenga zvinhu tostamba. Hapo. Aiwa wanted. Akawana. I'm very happy project ifumba boss kuti mama samwini kuti dzikamusha pa half. Nda kupinza dzimwe yanga idikiseka ndombonesera mumba kana dzakuti kure site mbili ndandeso hadaza so far so good not yet complete nayo ndozvinodiwa zviri nani zani zvamama kusera muchiita zvokuti mungosera mango takwa ikona chinhu ndosachifara ghetto crown man ghetto crown inotibatsira zvinhu zvakawanda especially kana uchifollowa zvangu kuzinara achifollowa at the same time I will participate heavily, practically. Kanone marunongo yasindika kuita loza ndinotangira mbopoint. Kutangira mbopoint akupedzera hone ndongo achazvigarira pasi. Plus your clean offer tengo. Bo atosapota. Atosapota musakwate bwe. Sapota project. Mahora. Iri boa mana.